Ziwai hama, ndosangana zvakare pachirongwa muparidza anoti, nhasi uno nyaya yandanga ndinayo inyaya yerima. Tichiri kuenderera mberi tichitaura pamusoro penyaya yedu iya yeatare dzen'anga navarwi. Tikati pane chimwe chitsauko asi zvatanga tichitaura nazvo zviri pamusoro peimba. Zvisinei tati tiende pamberi mbichana pane chimwe chitsauko pamberi paichocho. Titaure pamusoro perima tisati tadzokera zvakare kunotaura pamusoro peimba. Asi izvi ndichazvipatsanura ndichazvisa pachitsauko chacho zvoga. Hamuzozviona zviri pasi pechitsauko cheimba. Zvinenge zviri pazvo zvoga zverima zvandirikutaura izvi. Zvinongotienderanei nenyaya idzodzo dzemaatare en'anga nevarwi. Nekuti zvinonzi Jehovha ndiye chiedza handi. Kana tati Jehovha ndiye chiedza, naizvozvo tiri kuti Satani ndiye rima. Tikataura izvozvo izvi ndaisinga da kutaura nezvazvo nhasi. Ndakutongozvifungawo iko zvino zvapana kana 5 minutes ndazvifunga. Tikazvitarisa izvozvo kuti Jehovha ndiye chiedza, Satani ndiye rima. Ndati ndichivhura bhuku ndakaenda pana Exodo 10 pane zvatanga chida kutaura nazvo zvanhasi. Ndikaona kubva pavhesi 21 kusvikira pa29 ndopane musoro wenyaya unonzi dambudziko repfumbamwe. Panzi rima. Pamwe mabhuku enyu hationa kana musoro wenyaya iyi, ingori bhuku randiri kushandisa. Ndo mamwe mabhaibheri akaraya akafanana nabhaibheri raingonzi bhaibheri chete, kana kuti bhaibheri rinoyera, kana kuti bhaibheri rinoyera rinechi rainzi bhaibheri rinoyera rine apokrifa. Saka mabhaibheri acho anotisiyanei asi ndichataura bhaibheri randinorekomenda randinoti iri mungarishandise rechirungu. Mufa kuziva kuti vanhu vanenge varida kuvandudza bhaibheri vakuenda vachinoita maresearch kunana Israel uko vachidzidzawo pamusoro pemasemantics, vachidzidzawo pamusoro pemanzwi kuti aitaurwa zvairevei. Asi mungwarire kuti manzwi anochinja nekupfuura kwenguva. Manzwi anokwanisa kutora tsanangudzo dzakatosiyana nedzakanga dziripo panguva yamadzibaba edu. Zvokuti kana tikutotaura iko zvino izvi madzibaba edu anokwanisa kutitadza kuziva kuti vanhu vari kutaura shona. Tichitaura manzwi mamwe chete avaitaura, tisiri kutaura nesleng. Nyangwe patinoisa manzwi edu mumutsara zvinokwanisa kunge zvashandurwa. Ivo vari kufunga kuti vanoziva zvakanga zviripo kare, kuti tsanangudzo chaidzo chaidzo dziripo pamusoro penzwiro ndedzipi. Saka vari kuti vanhu vakatransleta zvinhu izvi vakangofanana navo, vakanga vari varungu asi vakanga vasiri vechijudha. Saka vada kunonyatsonzwa kuti ndizvo here navajudha vesimanje manje. Kudzokera kumusoro wenyaya rima, ndati ndichitarisa pakanzi dambudziko repfumbamwe kuna Exodo 10. Tutaura madambudziko akaiswa panyika naMwari nokuda kwaFarao nokuda kwavaIsraeri ndochikonzera chacho. Akaiswa naMwari nokuda kwavaIsraeri pakanzi rima. Ndikabva ndaendawo pachapter 11. Musoro wenyaya uriko ipapo pabhaibheri randakatarisa pakanzi dambudziko regumi, urufu rwamatangwe. Ndati ndazvifunga izvi 5 minutes zandatanga kuti vakanini. Saka ndafunga inini kuti dambudziko repfumbamwe rima. Ndakabva ndafunga kuti murawo wechipfumbamwe ndeupi. Murawo wepfumbamwe unotitaurira pamusoro pekuita se pekureva nhema, hanzi kusareverana nhema kana kuroverana nenhema.
Kana chitaura izvo kuti kunyengera zvikero zvakasiyana, kushandisa zvikero zvakasiyana. Mukuita sei? Mukuyera. Chiri kunyanya kubuda apa inhema. Takati nhema isusu ndiani mukuru wenhema? Ndisata. Muri kuzvinzwa? Mukuru wenhema ndisata. Saka rima pfumbamwe, murayiro wepfumbamwe naSatani zvakabatanidzwa here panyaya iyi? Zviri kuda kutaura kuti chiiko? Izvi ndaisina kuzvifunga nguva yese yese pandakachida kuzodzidzisa. Zviri kuda kutaura nyaya yekunyengera here kana tichitaura shoko raMwari? Kana tiri kutaura kuti vaKristu ndivo vanonyengera vobva vapinda murima? Zvikanzi munhu iye haana chiedza mwari kana achiti haana zvivi anozvinyengera. Asi kana akareurura zvivi zvake, iye Mwari pachake une rudo netsitsi rwokuregerera kuna vose vanokumbira ruregerero nokuswatanudza chii? Nzira dzavo. Zvikanzi Mwari chiedza mwari hamuna rima. Naizvozvo Satani nerima. Muna Satani hamuna chiedza. Muri kuzvinzwa? Muna Satani mune unyengeri. Nekuti kubva pana Eva, kubva pana Eva takaona unyengeri hwaSatani. Akakonzera rima munyika, akabisa chiedza. Akakonzera kutukwa panyika, akabvisa makomborero. Satani munyengera. Saka toita setogara takamungwarira kuti tisapinde chimurima. Nokuti munyengera. Endaendawo pachapter 11. Zvikanzi dambudziko regumi, kurobwa kwamatangwe achifa. Ndozvakanyorwa izvo. Dambudziko regumi, rufu rwamatangwe. Pangoswa kahash, akas kahash. Anozani iwo full column. Kukanzi dambudziko regumi, full column, rufu rwamatangwe. Kukanzi dambudziko repfumbamwe, full column, rima. Samatoziva kwandiri kuenda. Murau wegumi takautarisa isusu, murau wegumi unotaura pamusoro pekuchochora, unotaura pamusoro pekuchiva. Chinhu chekutanga charinotaura murau wegumi chinozi usachiva mukadzi wekwako. Mukuzvinzwa? Zvanzi naJesu kana watongotarisa munhu neziso rokupinda mudhirezi rake, mushati yake, mubhurugwa make, nokuita sei? Zvikanzi watoita upombwe. Hazvinei kuti haana kutombotaura naye nenyaya youpombwe, asi watopinda kudhara wakatofunga uri mukati make pamweya. Waita uroyi. Uzvinzwa? Humwe uroyi hwamunoita masikati machena muchifamba, humwe muroyi hwamunoita makatokugara zvenyipapa. Zvichida tasangana mubhazi, ini ndagara namadhamu ava akanaka zvavo. Ini ndiri kuti hava madhamu akanaka i zvino tingatotaura kunavo chiipapa. Ava madhamu achitotova baba ava kutavada. Dzimwe nguva anenge vatondipinda muburungu kudai. Muri kuona kauroyi wacho kubuda kwaurikuita. Patoita mubobobo ipapo, asi hausati wave mubobobo wokubata mune cheri machi. Muri kuzvinzwa? Ndoda kuti muende kunzwisisa. Kunzwisisa kwakasiyana siyana. Vamwe vanotonzwisisa kupfuura zvekutaura izvozvo. Vanenge vatomhanya kudhara vatopedza mujaho. Mujaho pane kumboonawo maathletics here, maworld championships. Sometimes athletics inoona kunakidza chaizvo. Ndakabva ndatozongofungawo zvangu ndaona varume vachimhanya ava, ndikati ini I think mazuva angu ekumhanya akapera. Nyangwe shumba yakabuda apa chaiyo handichamhanya, nekuti hazvina zvazvinobatsira kuti ndizvikompere navarume ava. Kana varume vakadaro vachimhanya vachibatwa neshumba, ndingazomhanya ndichisvika kupi nekukwegura kwandaita? Varume vanomhanya zvinodadisa, vakadzi vanomhanya zvinodadisa.
ndikati zvinodadisa ndikange nda kutaura nepasipo zvinondifadza inini vana vanomhanya ivavo murikona ngatiregedze kurasika tikutaura zvemuchapa tikutaura zvedambudziko regumo zvikanzi rufu rwamatangwe hazvina kunditorera nguva pa5 minutes idzo dzokufunga kutana zviri kunzi rufu rwamatangwe murayiro wegumo usachochore mukadzi wemunhu zvozvanzi usachochore chipfuma yake ndatitaura pfuma tikutaura kana mukadzi chaiye ipfuma naizvozvo kana uri mukadzi akaroorwa itako murume wako iwe uri pfuma yangu iwe kana uri murume akaroora itako mukadzi wako iwe uri pfuma yangu uri zvinhu zvangu iwe uri part of my inheritance panyika pano zvandakapuwa namwari usachochora usava neruchiva tataura nyaya yemubobobo kuti mese muri mubobobo nekuti zvinhu izvozvo zviri kuitika pamweya papfungwa dzenyu muri kuzvifunga makatoona zvichiita dzimwe nguva mukati menyu mumwoyo munyama yenyu hamusisina kugadzikana nokuda kwababa vagara pasaidi penyu mubhazi kana kuna amai vakagara pasaidi penyu mubhazi kana amai vamaona kukereke kana mai nhingi vamunongoona vachifuura navo pamazuva ese parodha hapasisina kugadzikana mweya wako uri kutodaukira kuti amai ava dai ndakawana chekuita navo ndaizofara ivachitiwa dai baba ava zvino vakandinyenga ndogoita sei ndomboramba zvangu but mwoyo wangu unenge uchida dai vakangoshinga vobva ndinyenga kana kungondibhinya muri kuzvinzwa nokuti amai vanenge vatononokerwa kudhara kuti baba apa vachazombeka 1 2 3 4 steps nendabatwa nemurume wangu zvakasai vachingondibhinya chiri poripotyo saka paita mubobobo apa imi varoyi makaenda kunozvitsvagira makwenzi kunobata zvinonyangadza iwo bobobo uripo kudhara zvikanzizadzisai kuita sei kururama ava vafungirana varoda kuzadzisa chirima varoda kuzadzisa chi kusarurama varoda kuzadzisa chivi cheumambo hwasatani umambo hwamwari ndehwekururama umambo hwasatani ndehwekusarurama ndehwechivi muri kupanzwa pedzezvo zvikanzi rufu rwamatangwe pfungwa dzangu dzikabva dzanomhanyira kuna Dhavhidha naBhatishiba murayiro wegumi unoti usachochora zvikanzi Dhavhidha wakazvionera mumwe mukadzi anodzishibha achizvigedzera ari pamusoro pemba yake zvikanzi akanga ari kumutovo saka akanga aenda kunozvichenesa ari pamusoro pamba murume wake aenda kuhondo kana Dhavhidha chaakanga asarira kumba asina kuenda kuhondo navamwe pfungwa dzakashata dzikauya mumusoro make akachiva akangotanga achadongorera asingade kuonekwa asingazivi kuti navamwewo vakatodongorera vachiona mukadzi uyu achiisa chavanga vasina isimba rekuita chimwe chinhu pamusoro pazvo nekuti vaiziva kuti vakabatwa rufu muri kuzviona akabatwa rufu ko kana mukadzi achigara ane mutoro wekungoti anongobatwa navarume vavanhu kana kuti anongozivikanwa kunzi chivate vate ko varume vachapuwa mhosva yerufu here kana kuti uyu akaroora mukadzi uyu ndiye akakanganisa akaroora hure refa hunge riri mubavo nokuti takati pfambi tinenge takanganisa ihure refa hunge riri mubava ada atora ndo mutupo wake zvikanzi murume achine mhosva here achina mhosva
zvinozikanwa neraini rese kuti amai ava ihure ko kuti ndo zvamukatemere vanhu izvozvo vakafa here vanhu vangafire hure here asi dai zvaizikanwa kuti uyu mukadzi anobaya anozvibata anoremekedzwa navanhu vazhinji dzimwe nguva murume uyu angatemwa akafa handipo pandiri kuda ndiri kungotaurazvo rufu rwamatangwe dangwe rabhatishiba nadhavhidhi muupombwe hwavo rakafa muri kumbaona dangwe rabhatishiba nadhavhidhi mambo waisraeri bhatishiba mukadzi wani wauriya muhititi akafa mwari akatongati zvikanzi rufu rwamatambo vakafa muigipita vakanga vasina kuya neupombwe vakanga vatoiwo zvakanakanaka mwari aingorwadzisa akati ava vana veupombwe imagine iwoo mukadzi akazvibata kubva pauduku hwako ndosoti arazva vazhinji venyu hamakwanisa kuzviita makakundikana ipapo vakadzi vazhinji vandiri kutaura inini vari under 60 makakundikana vazhinji venyu kuzvibata makatozowanikwa hama vakadzi kare kana kuti makatozochata mava vakadzi kare hazvinaii kuti wangaone murume mumwe chete kana kuti wakarara nemunhu murume iye akarara naye ndiyo akazokuwana asi manga matova vakadzi kare pamakazochata makazoroorwa zvenyu vazhinji vei muri kuzviona nyange zvakadaro muri nani hati pane zvakaitwa nanani nadhavhidha nabhatishiba saka murau kana takatarisa murau uyu wakazopuhwa vaisraeri tati pfurei nhambo dzamachapta emubhaibheri wakapuhwa zvichienderana neizvi zvakanga zvaitika here izvi kana kuti wakanga utori fresh mutsva toda kuti munotarisawo zvimwe zvacho izvi nekuti nanha kuzvitarisa mamwe madambudziko ose ari pa nekuti pane madambudziko mangani gumi chandiri kurimemba rokutanga handingariti dambudziko yanga iri suit of a miracle ati zvikanzi pakakandwa nyoka zvikanzi n'anga idzi dzakaita neuroyi hwadzo dzakakandawo tsvimbo dzacho dzikaita nyoka asi nyoka dzavo dzakadyiwa nenyoka yani yaaron kana kuti ndiyamozesi madambudziko tione kuti anotangira pa dambudziko rekutanga zvinezvi mvura inoshandurwa ropa mvura inoshandurwa ropa ndo dambudziko rekutanga dambudziko repiri matatya dambudziko retatu vutunga dambudziko rechina nhunzi dambudziko reshanu hosha pakati pezvipfuwo dambudziko rorusere mhashu dambudziko repfumbamwe ndovati kutaura ka rima dambudziko regumi rufu rwamatambo handizvingunotarisawo zvinhu zvandangofungawozvo nenguva isipi ngori kana ndangozvifungawo munongonozvisadhawo muona kuti pane relationship here pakati pemirayiro inegumi nezvinhu izvi handisi kuti endai munozviita kana musina nguva kwete zvinotwawo nevanhu vane nguva yekuzviita izvozvo vanoda kudzidza bhaibheri ehe asi tichitanga kupinda pachirongwa chanhasi
tinoverenga pamusoro perima anaizodo 10 kubva pa verse 21 kusvikira pa verse 29.